kuitwa Mazuvano handichazive hangu that's a nation anzi ndakateerera ndiri muno muhaits all right nation totenda nekutumira message kwaita asi izvo zvacho zvekunzi body yemunhu inorowa zvine zvazvinobatsira here because vamwe vanotaura especially kana tiri kuchechi zvinonzi munhu kana afa asina chaachaziva muviri wake hauna chaachaziva asaka karowa body zvine zvazvinochinja here kana kuti kwakungorova kwevanhu vanenge vatsamwa kuti munhu aitire decision yakadaro and mungu wamibvi nenge rinyaya yekushaya munhu wekutaura naye chaiyo inozita kuti unge uchisvika pakuti maybe the best solution kuti ndinge ndichifa Mwedzi wakukadzi mwedzi wekuratidzana nekupemberera rudo. Nyaminyami FM inokunzira I Love on the Lake boat cruise musi wa 19 February. Wanamukana